Makadini varimi, nhasi tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081 tichinatsoongorora mutsauko nekusiyana kwehuku idzi, mabroiler nehuku dzamunourayirwa kumusha kuti musevese mupunga pakisimusi. Ndidzo huku dzechiBhoyi kana kuti free range chickens muchingezi. Idzi ihuku dzose hadzo, asi mitsauko pakati padzo wakati wandei, uye nhasi tichanyatsojekesa kusiyana kwemapoka ehuku idzi kuti munatsoziva zvamuchasangana nazvo kana mune vimbiso yekuzodzichengeta huku idzi. Number 1, niyo dzacho. Mabroiler anowanzotengwa atochochonywa kare mumatoro. Turi tuniyo tune zera rezuva rimwe zvaro kana day old chicks ari 50 kazhinji kacho kana kukwira. Asi kana takutaura nezvedzechiBhoyi, vazhinji vanoda kutanga kutodzipfuya dzatokura kudhara, jongwe rimwe nesheshe 3. Idzi huku dzinotarisirwa kuzoberekana dzowanda dzoga pamusha, sezvo huku yechiBhoyi ichikandira mazai anosvika anotambira pakati pe6 ne10 2, zvinoreva kuti nehuku 3 idzodzo chete munokwanisa kupedza mwedzi mava neniyo 30 mwedzi usati watombopera, sezvo huku idzi dzinotoda mazuva 21 chete kuti dzichochonye mazai adzo zvakanaka. Dzinofanira kugadzirirwa dindiri radzinokandira nekurindira. Niyo dzechiBhoyi dzinoriritirwa nekudzidziswa kurarama, nokupara, nekutsvaga chikafu dzoga namai vacho. Asi nevana vemabroiler, imi ndimi matova amai vacho muchitodzitenga chete. Pamunotongodzitenga chete ipapo, motodzikisa gejo, vanotoda stress pack neimwe mishonga vachisvika panzvimbo neanonzi starter pellets anotengeswa muzvitoro zvekurima zvakaita seNovatech, Profits kana National Food. Hongu kuwanda sejecha mubhaibheri dzinowanda zvemashuwa. Mushure mangobuditsa $20 chete. Asi nemabroiler mari inobuditsa watanga ne50, unobuditsa mari inopfuura $150, inofuga chikafu, mishonga kana mashavings inotorova ngoma. Number 2, CHIMIRO physical appearance. Mabroiler anozivikanwa nemakushe awo anotanga ari yero, dzichiri niyo asi anozochena kuti mbu nekukura. DzechiBhoyi dzinotoita ruvara rwakasiyana siyana chero mukubva dzichiri niyo, ayo maruvara akaita sedema, tsvuku, akasangana kana chena iyoyo. Huku dzechiBhoyi dzitete, dzakati rebei, dzakareruka tichidziyera nemabroiler. Panyaya dzekuchenjera, huku yechiBhoyi free range inotoshura mare. Dzinoti gumbo ndibereke dzikatanga kumhanya, ndosaka dzichinziwo maRoadrunner nekuti dzinorova pasi zvemashuwa. Ihuku dzinoda kufamba dzichiparapara pamusha. Asi broiler dzinofamba kunge madhadha, hadzitombomhanyi zvekudaro. Nenyaya yemiri wacho wakakura mukobvu, mabroiler anorema 2 kgs nemasvondo 6, asi maRoadrunner anotowanzotora mwedzi 5 chaiwo asati atanga kudyika nyama. Number 3, hutano. DzechiBhoyi dzinochengetedzwa nevanhu vazhinji senge kumamisha nekuti hadzidhuri kuchengetedza. Hadzidi mishonga yakawanda uye dzinokwanisa kurarama munzvimbo inonyanyopisa sekwazvimba kana kutonhora sekunyanga kana kumasvingo. Huku dzechiBhoyi dzitete hadzo asi magetsi chaiwo. Kwete magetsi edu ezesa anoenda emazuva ano aya. Magetsi chaiwo. Dzine bhonzo rakagwinya. Hadzibatwe nezvirwere zvekumhanya. Asi nebroiler kana yava nyaya yezvirwere, dzimwe dzenguva zvinoita kunge unotopfuya wakabata ura mumaoko nguva dzose, nokuti dzinofa mukaita zvemahumbwe zveshuwa. Uye broiler rinofanira kugara mumba kana zumbu ichipiwa chikafu chayo chinodhura chiya, nokuti mukaisiya ichidya chikafu chose chepanze sezvamunoita nehuku yechiBhoyi, inokwanisa kuzodya chikafu chinoirwarisa kana kuiuraya.
Huku dzechiBhoyi sehuku dzakagwinya so dzinogona kuzviraramira, dzinokwanisa kurwisa zvirwere nekurarama nechikafu chose chose. Dzinorarama makore akati kuti dzisingambode mishonga yakawanda. Huku dzechiBhoyi dzinosvika makore 8 chaiwo, asi maBroiler sehuku dzine hutano hwakaderera. Kuti dzisvike kwese ikoko unenge utori unyanzvi wemurimi kana kuti nyasha dzinobururuka kuvadzimu chaidzo. Hongu neBroiler senge kana uchitanga kunenge kutori kutenda maruva wadya chakata chaiko. Number 4, kudzichengetedza, rearing. Huku dzechiBhoyi hadzinetsi kuchengetedza tichiera nemaBroiler. Dzinotozvionera, hadzidi zvakawanda wanda sezvinoita maslay queen. Ihuku dzinozvimirira pakutsvaga chikafu chadzo chemahara. Kana dzikasangana nemhuka dzinouya nemhizhonga senyoka kana maponga, dzinokwanisa kuzvimirirawo kana kutiza. Asi maBroiler anofanira kugara achidya chikafu chakaita chemastarter grower kana mafinisher pellets nemvura yakawanda yadzinoisirwa kuti dzikure semakurire adzo chaiwo. Asi nedzechiBhoyi atori bashura chaiwo, unokwanisa kutodziraramisa nechikafu chekurasa chaicho chakaita semunya wesadza, muriwo, mupunga wakasara, makonye, zviyo, bhinzi, tsine, gavakava kana kuti chingwa chakaomarara chaicho. Number 5, BHIZIMUSI, business. Broiler rinodhura kutanga kupfuya nekuchengeta nenhau yechikafu chadzo padzinogara kana mishonga, asi zvarakanakira ndozvekuti kuita BHIZIMUSI naro kunohoresa aya anonzi quick returns with high profit. Tava kutaura sevakadzidza ka. MaBroiler anowanzotengeseka kubva pa$4 kusvika pa$7 zvichienderana nekukura kwadzinenge dzaita kana dzasvika. Mari yeprofit inokwanisa kusvika 194 chaiyo nenhiyo 100. Zvinhu zvose zvakafamba zvakanaka. Iyi imari inodzoka muhomwe memurimi munguva pfupi sezvo dzichikwanisa kutanga kuurayika nemasvondo 4 chaiwo. Dzinokwanisa kurema makg 2 nemasvondo 5, asi dzechiBhoyi dzinenge dzisati dzatomboita kana kg rimwe zvaro panguva iyi. Dzinenge dzichitori size yeday old chick yeBroiler chairo. Inowanzorova mwedzi 3 kuti idyike nyama. Saka pakuita BHIZIMUSI, huku yechiBhoyi dzinotoda varimi vakarongeka uye vanogona kumiririra vakabatirira, iye yatinoti patience and perseverance muchingezi yakanyanya, nokuti padzinosvika pacho mumwedzi 5 anenge ava machena chete, sezvo musingabuditse mari yakawanda pakuriritira. Imi murimi mukadzitengesa modya profit inobva $8 kusvika $15 pahuku yakachena isina kubatwa, hell inotonorera. Hadzityirwe kusvika zera remwedzi wechitantatu sezvo dzagara dzakazvisimira nechekudhara. Dzinenge dzakukandira mazai akawanda anokwanisa kuita nhiyo nguva iyoyo. Anokwanisa kutengeswa zvekare. Dzinoberekana pachadzo, saka hamuzoramba muchikwenya homwe muchibuditsa mari sezvamunoita neBroiler, nekuti BHIZIMUSI rinoenderera mberi roga. Number 6, nyama, nutrients. Nyama yehuku yeBroiler neyechiBhoyi iri muboka rinonzi white meat muchingezi. Iyi nyama yakachena ine hutano, asi kamusiyano panyama idzi kachiripo hako. Nyama yemaBroiler yakapfava uye sehuku inorema sezvatataura, inodyika nyama yakawanda zvinodiwa nemabhizinisi anotengwa chikafu chokudya akaita sevabiki venyama kana kuti muzvitoro zvinotengesa chikafu chechimbi chakaita sechicken slice kana KFC. Nyama yacho chero yakawanda zvayo haizodhuri seyehuku yechiBhoyi iyo inowanzotambira $8 zvichikwira. Chero nyama iyi isina kuwanda seyeBroiler inowanzodhuriswa nekuti inotora nguva yakareba kuti isvike. Inozipa
uye inonzi iya yatinoti organic meat muchingezi. Haina mafuta akawanda seyemabroiler nokuti inyama inowanzoriritirwa nechikafu chisiri chemufactory. Izvi ndizvo zvinoita kuti nyama yacho inake nekuomarara kupfuura nyama yemabroiler. Asi dzose nyama idzi inyama dzinozadzisa sadza rokuseva mbune. Number 7. Mazai neegg production. Day old chicks edu aya anotengwa nesu varimi mushure akaenderwa mufactory neanonzi parent breeders. Broiler aritarisirwe nevarimi vazhinji kukandira mazai nokuwanda dzoga pamusha nokuti dziri nani kuriritira nyama yacho nokuti inokurumidza kusvika. Uye kana manatsofunga zvekuita mazai, zvitori nani kutotenga dzechiBhoyi idzodzo. Chero dzine mazai madiki senyama yacho, ane hutano zvekare kana kutenga highline layer kana manatsofunga chaizvo zvekurima mazai. Zvitori nani pane kuchengetedza huku yakurisa inokwanisa kuzongokufira futi kumberi uko. Huku dzemabroiler dzinokwanisa kukandira dzikachengetedzwa nguva refu. Kune varimi vanoti inogona kuomeswa kuti iite kunge Roadrunner yotanga kukanda nekuchochonya nhiyo dzayo. Asi izvi hazviwanzo kuitwa. Number 8. Mazumbu housing. Dzimba dzinogara huku dzinosiyana siyana tichitarisa varimi vakasiyana siyana. Kune dzesimbi, dzesimende nedzemapuranga zvinosiyana siyana. Asi huku dzose dzinofanira kugara muzumbu mune mweya wakachena wakawanda, zumbu rine mashavings kana mahuswa akaomarara kuti dzisazoite maronda pamanzondora adzo. Mabroiler zvekare ndiswera kenda mukwasha wezuva. Dzinoswera dzakagara dzichifamba mbijanawo asi dzichidya chikafu chenyu dzichinatsodzikisa chaizvo. Dzinofanira kugara mumba makakura musingapinde mhepo yakawandisa nekuti dzinokurumidza kuvhiringidzwa nechando. Vana zvina mufundo vagara mazviri vanotoita zvemathermometer kuti vanatsoongorere kuti chando hachisi kubuda mugwara here. Kana chando charova chiya chinokwidza hamba mumuti chiya machiziva handiti. Vanoshandisa zvinhu zvinochidzikamisa zvakaita air conditioner kana kuti mbaura. Asi huku dzechiBhoyi hadzigaye zvadzo. Dzinopiwa hadzo zumbu, asi zumbu iri haridi zvakawanda uye hadzifanire kugara dzirimo nguva dzose nekuti ihuku dzinoda kufamba nenyika sevaparidzi veJehovah Witness. Hewo ndiko kuti maRoadrunner KWACHO ka. Saka musadzivharire nguva dzose sezvamunoita nemabroiler. Chero hadzo huku idzi dzine musiyano pazvimwe zvinhu pakupfuya, dzose dzinotoda kushanda. Zivai kuti sadza huri tamburira, hapana angaridya akatambarara, uye sango rinopa waneta. Saka gadzirirai kudzidza nokushanda. Izvi ndizvo zviziviso zvinopatsanura mapoka ehuku aya. Ndinovimba kuti madzidza zvakawanda nhasi varimi. Saka semazuva ose sarai zvakanaka. Uye musakanganwe kuti murimi munhu, ivhu ndiyo nyika. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi chedu cheFarm 4081. Kusvikira pachasangana mangwana. Tinovimba kuti madzidza zvakawanda nhasi. Uye kana muri murimi mutsva akuda kutanga kupfuya huku, mawanawo pekutangira nhasi. Isu Farm 4081 iboka ritsva rinodzidzisa zvekurima panhande mutande. Tine magrupu edu ehuku amungade kupindawo anonzi Huku 4081 ari paWhatsApp. Magrupu amunosangana nekutaura nevamwe varimi vakaita semi vari kupfuya huku kana muchida. Kana mafarira chirongwa chino uye mukada kuzodzidza zvimwe zvakadai zvekurima, titsigirei nekubaya subscribe button kuti musazorasikirwa nemusvo wekupfuya wekurima uyu. Zvekare, tinotengesa mastew products akaita sema-ash stove anoshandisa marasha kubika kana kuti makeji ekupfuya zvipfuyo zvakaita sehuku, tsuro, madhadha kana mateki.
Saka kana mukufunga kutanga kana kuwedzera project, tibatei parunhare-mbozha rwedu runoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671 kana muchida kuzodzidzawo zvimwe zvehuku zvakaita seizvi. Tinotenda nechirongwa chamaona nhasi cheFarm 4081 kusvikira patichazosangana futi. Sarai zvakanaka, hama dzangu.